Vadikani, tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Pane nyaya yechikurura majasi, imi muri kutandadzana nesu. Mugere kupi? Mugere mega here? Kana tichiti mugere mega hatisi kureva kuti matoo nemba yenyu. Kana muchigona kunozvilojera, kana muchigona kunozvishandira, muri kugara here nevabereki? Nekuti nyaya iri pano ndeyekuti zviri kuunza mhosho, zviri kunetsa. Asi pambotaurwa ka pano ka eh, Samaita kuti haa ndofunga pamwe tinozogara nevabereki kuti titarisirwe vana. Ya, munhu wamuri kuda kuti arerwe uyu zita rake anonzi muzukuru. Muzukuru ndowevaviri, amai vemukadzi nababa vemukadzi, amai vemurume nababa vemurume. Zvino kana mugere pemurume pe achatamba nevazukuru ndaambuya vamwe chete kapa ndivo vachazikanwa nevazukuru sagogo. Tamboreva kuti amai vemukadzi vanenge vachidawo kuzoisa mumvuri asi pekurara hapana. Saka vachauya kuzoona vazukuru nokutambawo navo sei? Mubvunzo wakabata. Vachibva Gokwe. Ndizvozvo nekuti kana vabva kurewo vanoda kurarawo vachidini kana kuti vana vanenge vototiza kuna mbuya vavanoziva kutizira kuna mbuya vavanoziva. Baba Gandari mukuiona sei? Pandakaona painonetsa kuti vana amai vemudzimai naamai vemukomana kana kuti vemurume vanhu ivavo vari kutorongera mwana wavo mhuri. Kana ndichiti vari kurongera vana vavo mhuri ndiri kutiko? Ndiri kuti amai vemukadzi vari kuti enda unoita vana vaviri kumusha kwauri kuenda uko. Ini ndiri kuti ndabvisawo mombe dzekuti nditange dzinza rangu. Mai vangu vanotaura kuti muroora taita mwana wedu pamwe tinoda kuita 4 years tisina kuita mumwe mwana. Zvezvichinzi uri kunonoka musana nyoka inoramba isina kuchinja. Unongoerekana mwana angouya. Handii zvinozonzi haa varume ndo magariro avo vanongopengereka asi vanozovada chete vana ivavo. Vana mhuri zhinji dzakarongerwa mhuri nevanhu vandiri kutaura vari kunze ivava. Inini nemudzimai wangu tisina kuronga izvozvo. Saka tipeiwo mukana kuti tironge chii mhuri yedu kuitira kuti even patichazotanga kuti vazukuru ava takukupai muri tiri kukupai tichiti zviri kubvawo mudanga redu zviri kubva mumhuri eh, yedu mumarongero edu even mune mukukanganisa kwataita tinozokuonawo tichifamba sezvamakaitawo imi. Mashoko makukutu chaizvo nekuti dzimwe nguva munoziva vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Hatigone kuti munhu ah manonoka ko muri kufungei ah makango vakangodaro dzimwe nguva tinokanganisa. Baba Gandari mauya neshoko rakanaka kuti ngatiregei vana vedu varonge sekugona nekuti upenyu hwamazuva ano hwasanduka hausisina hausina kufanana neupenyu hwakare. Vana vakutombochengeterwa dzimari vachiri vasati vazvarwa. Vana vakumbochengeterwa upenyu vasati vazvarwa. Kare vana vaitozotanga kunzi apane mwana chitsvagai chakati chakati. Saka maiona upenyu hwacho husingakwani. Ndouya kwauri e, muroora wechidiki Rutendo. Zvakanaka imai Chisamba. Chokwadi vabereki ngavambopa vana mukana. Munoziva mai Chisamba kwane humwe hunhu hwakutosimuka ivo vari kuramba vachigara nevabereki. Unozoona zviya izvi pamwe muri kugara nevabereki vemurume ndovari kuti rambai makagara vari kuchengeta mwana wavo. Pamwe mwanakomana haasi kushanda saka vari kuedzawo kuita sei kubatsira mwana wavo mukomana. Asi iwe iwe muroora aroorwa uri kushanda uri kuita mabhindauko kwakungonzi kungwavha ngwavha uri kungwavha ngwavha mari uchiisa apa murume wako haana zvaari kunyatsoita. Unoona kuti Vakuvaka dzimba dzavo dzisingazikanwi nemurume kuti ane imba yaari kutovaka kuWindsor Park kana ane imba yake yaari kuvaka kupi. Unozonzwa umwe musi amwene vari kutaura vari kusvora muroora voti ah, ini imba yangu ndinayo ini ndezvemwana wenyu zvekuti tigare pano izvi. Munotoona kuti pari kutosimuka dzimwe nyaya dzinouraya ukama chaidzo ipapo. Ndizvozvo nokuti kana ukama hwaita fanike kunyangirana mumwe achiuya nerweseri haubude zvakanaka. Kuti munzwisisane zvinoda kupanana mukana. Uyu ari pake, uyu ari pake. Tambotaura patanga chirongwa kuti aiwa hazvisi kunzi hamungagarisani, hazviri kunzi hamungashanyiranye, asi mutemo wedu unoti muroora. Tiri kunyanyoisa pamuroora nekuti kazhinji kana pari pavakwasha mambemi taura kuti haa vakwasha havanetsani ende mukwasha haana kusununguka paatezvara hatane kuda kubva. Asi muroora nekuti haana masimba hakusi kudzvinyirira munhu here uku vagandari. Uyo ataura kuti muroora anenge achigadzira tunhu twake. Achingwafa ngwafa yataurwa kungwafa ngwafa. Ndiri kufunga kuti harisi izwi rinozondirovesa nokuti ndangokopawo. Ozonzwa kuti kungwafa ngwafa kwacho pamwe zvinorevei. Ndinoimba kuti zvinoreva zvakanaka. Aiwa. Oh, jari jari. Aiwa tinotera. Aiwa izwi rakanaka. Kana muroora akuita bhindauko rekuseri akuvaka zvinhu zvake akudini, tatouraya wanano kai? Ndozvandataura kuti uri kugara nemunhu atova mudeparture, ari kutoronga rumwe rwendo rwake rwezati panapa izvi zvatiri kuita izvi, rwendo urwu rune no through road manje manje. Saka kana rwazoita no through road, ini ndinozotangira papi? Ende ukazoona azoti apedzawo imba yake ka, ndopamunozonzwa kunzi muroora akangotuta zvinhu zvake akaenda. Munozonzwa kunzi ari kugara kwake, pamuchazoziva kuti imba iyi ndeyake. Iye ada kudhonza murume wake kuti auye kwaari. Kana uchindida uye, kana uchida kugara nevabereki vako gara. Obva atora vana, obva agara navo. Saka iwe une nyaya yekuti une rudo nevana, wakuteera, hausisina simba sababa rekutungamirira mhuri yako, nokuti inenge isiri imba yako. Unosvikotanga kutonga pamusha wausina kuziva kuti wakavakwa nani, wakauya sei, mari dzacho dzaibva kupi. Izvozvo zvekakukakatana baba Gandari, izvozvo izvi zvekunetsana izvozvo ndozvatiri kuti tozviita seiko kuti zvinge zviri pachena, nekuti vamwe vatakataura navo vaitaura kuti a mufunge inini ndigere nana mai vangu nekuti nana nevabereki vangu vatoti kurei, vachafa, isu tosara togara pamba. Zvino mazuva ano noti vaiti hanzi mudhara achatiilaka kana mudhara ati zvino manje vadiwa vatariri, mazuva ano mudhara haasi kutiilaka, mudhara haasi kutombotiila, iwe ndiwe uri kutiilaka. Saka uda kutilila ipapapa naye makazviona kupi izvozvo? Isu tongonzwawo ka. Ndiri kuuya kwamurisa maiti. Ya, ikoko ndiko kunonzi kuvata nezamu mukanwa. Waita chireshe mbutuma munhu asingazvifungire, nokuti akakutaurira kuti baba namai vachatanga kuenda ndiani kwamupfiga nebwe? Iwo mazuva ano tiri kutoona kuti ndo vaakutoona nhamo nekurera vazukuru, imi matungamira. Saka iwe zvawakati ndakura, handiti wakanotaura kuvabereki ukati ndakura nechimuti chako, ndaakuda kuti sadza riwande pano, toda kuti musha ukure. Zvino kana woramba wakangogara mugota mawakange uri jaya uchirara nevamwe, uri kuda kuti vamwe ava varare kupi? Bra, iwe ichikura uitewo usvinure uite kwako. Haikona kuzoberekwa nemukadzi ka achivaka imba yake ega uko, wosvika pamba paye waakusvika wakapeta muswe uchinyangira kunge munhu anonyangira matahwa, nekuti uri kunyara apasi pako. Ndizvozvo. Ungazvirove dundundu kuti pamusha pangu pano ungafare nechi Hazvingamboita. Hazviiti. Kadaisa maita nokuti hauzive kuti pamwe yakavakwa nezvikomba. Pamwe yakavakwa nehama dzake, pamwe yakavakwa nezvikomba. Ko kana yakavakwa nababa wake? Pane mumwe akaitwa izvozvi zvamataura, ambuya vangu. Aiwe vane imba yavo kuZengeza uko vanogara musha. Amai havashandi, baba ndivo vanoshanda. Baba vakanzwisisa inonzi wanano, vakatambira mari voya vopa amai, voita kabhajeti kavo, todai todai. Vhiki risati rapera, mwedzi usati wapera, vakungoona yangova rugare ringodyiwa nerugare sadza. Ko haa nyama yakudhura baba, mari iya yatakati yechikafu yakapera. Asi zvakazoitika, Mwari akatonga, amai vaye ndokufa. Vaibva kumwe chete, asi vachiti uyu anobva nekuku uyu nekuku. Kwavaitanga kusvika vachibva kuno Harare i ndikwemurume, vai vozopfuurira kuenda kwemukadzi. Amai ava vaingoti ndikafa ndinonovigwa kumusha kwangu. Ndobva vaenda. Vanhu vasvika pa 10 off yokuenda kwemurume, vaiziva ka, vaone mota dzakuramba zvikanzi ko, zvikanzi a vakati ndoda kuvigwa kumusha kwangu. Vasvika vagara paya, bhokisi rasvika, anzi isai mba, rabva raiswa muyamo. Manheru, handiti vanhu vanotandara zvino moto yaiswa apa, imwe hanzvadzi yacho ndobva yauya, zvikanzi a mukuwasha wagona, nokuti tete ndozvavaigara vachingotaura kuti vanoda kuiswa mumba mavo, imba yavo yavakavaka iyi. Murume wacho akangotora werori waakanga auya naye nechitunha akangoti vadrive kana kwachena kana maakuenda musazondisiyawo. Handiti mazviona zvese zvakaitwa vasingazive ka yeah. Saka isu pano hatikurudzire kubirana, hatikurudzire kuita misha isingazikanwe nowakadanana naye ukaroorana naye. Tauriranai, regai tisangane muchikamu chinotevera.